Mamuka sei makomrades, tikufara kusangana mangwanana anhasi pano pachannel yerevolution. Tinoda kuti zvimwe zvinhu zvirambe zviri clear kuzvigananda kuti revolution kana yadeedzerwa there is no going back. Isisu taakutofamba ne1 command kusvika Zimbabwe yasununguka. The only way we are going to live together zvakanaka is because of kurespectana nekubatana zvakanaka. Iyi persecution yavari kuedza kuita iyi, wana mukoma panomhanyiwa zviri legendary. Tiri kufollowa, we are monitoring everything which you are doing, nema reasons acho, how you are abusing vanhu vedu amakasunga. Asi isisu tete angotarisa kuti vabatei muone. Because izvezvi munenge muchivafoseredza muchiti musaina zvimadocuments zvine chimwe chirungu chatisingazivi. Hakuna munhu ari kusaina nonsense dzamuri kutaura idzi. Imimi kana masunga vanhu vapei charge yavo movaendesa kucourt, court yomeka decisions, and we are monitoring what is happening kucourt kwacho very closely. We are only going to respect vanhu vashandisa a professional way of doing things. We can easily sense kuti apa pane a hand of zvigananda, and izvezvi mumwe nemumwe anotomira nezvake kudenga. Tee takatarisa jaji ndiani, akasunga vanhu ndiani, IO ndiani. Ndo zvinhu zvatotarisa izvozvo. Then tomonita chinhu, tomonita vanhu vedu. Right? Handisati hangu ndasetla kuti ndikwanise kuita follow up ndichinzwa kuti ma-updates akamira sei. But ndinoziva kuti vanhu mune muchibvunza muchida kunzwa kuti vari kumacourts what's going on. Vari kutipa information is still unconfirmed, but vari kuti bail court yavo iri kupinda yakapostpona to 27. We are watching. Mhosva yavo ndeyei vanhu. We need to understand kuti ma-war veterans ayo akatadzei chamovasungira imi. Vanhu ava vana kudemonstrata, inini ndini ndanga ndiripo pademo. Demo haina kukickstata, manga makabhariketa muchiisira vanhu imbwa nemabhiza paAfrica Unity Square. Saka vanhu ava makavasungirei? Mhosva yavo ndei? Kusungwa kwavakaita, yes, we now have information. Havasi vanhu vakasungwa zvekuti makavaona vaine any action or omission. Vanhu vakasungiswa nemunhu, and mazita evanhu vakasungisa vanhu ivavo tinawo. That lady aifamba ari padhuze nevanhu verevolution, achiita seari murevolution, achiripota kufazi. Zita rake tinaro. And vanhu ava hamuna kumbovasungira pane anything to do with my demonstration. Kumakana, kurongerana, kuengana. Asi tinoti izvozvo pasi nazvo. Right? Takawana information kubva kuChange Radio nezuro manheru tikaishare pano, though it is still unconfirmed, kuti madzibaba weshanduko has been arrested. But Change Radio is one of the trusted sources that tinofamba nadzo. Isisu secommand tichaita follow up tiwane the correct information. Iripo. Tonzwa kuti vakasungirwei. We are also following up closely. Asi varume patasvika chidhanana cheramwena
nekuti mvura zhinji ichanaya. Hamuna kuneta panyaya yaComrade nyoka yemabhunu. Madzoka kuCongress muri kuita regroup and replan. Munotamba imimi zvigananda izvi munotamba izvezvi munonobhadhira matrix kuti ngaiende kunotsvaga madzibaba veshanduko naSaruwaka. Izvezvi we don't even know kuti madzibaba veshanduko wacho kana wakasungwa nemapurisa here kana kuti wakasungwa nemabhogasi amuri kupa malicense kuti waplay basa remapurisa iwo wasiri mapurisa. Matrix munoziziva kuti those are not police officers. They don't have the power to arrest. Asi munovatuma kuarresta vanhu. Do they even know how to arrest the people? Where are they getting the power of arresting? Ndiani ari kusaina achivapa authority to arrest one? Kana vanhu vakuretaliate, vanhu vakuzviprotecta pachavo, motanzi vanhu havachaiti zvakanaka. Muri veZimbabwe, if you see anyone from Matrix padhuze newe, dashura. If you have a gun, shoot to kill. Those are not police officers. We are peace-loving Zimbabweans. We are taxpayers. We cannot allow our money yatinofana kubhadhara nekuupgrade our police system yatinowimba mairi yatiri kutraina zviri very professional kuti idhile nevanhu zvakanaka, kuti mari iyoyo iregedze kuenda kunosupporta the police services yodhaivetwa kuendesa kumabogus organization. That's taxpayers money. Police payakaramba kuti we don't distribute our resources tichipa matrix, especially on this case yekuda kusuka isisu nana madzibaba eshanduko. They went on saying kuti they can use their cars through the car rental yavari kushandidzana nayo. We are doing a donation yekuti toda kusunga vanhu. Iyo nyaya iri yabva kuzvigananda, boy zvigananda zvakabudisa 50,000 ndo mari iri kudiwa nematrix. Saka matrix cannot move backwards because they need that money. Police yaramba iwo weMatrix, they were pushed zvigananda to release a statement yekuti we can go ahead tichivasunga because imi makaisa appeal. Imimi police kana muri kunyora zvinhu, write correctly. Don't just write things. Because kana muri kunyora, think twice and make sure kuti what you are writing, is it in line with the law. Isisu we have numbers dziri public. Have you called us? Kuti muri kutida. We have addresses dziri public. If you came to our addresses mchititsvaga mukatishaya. We were there pa Africa Unity Square physically. Hadina kumbotiza munhu. Did you approach us in uniform mukati muri kutida? So where are you getting the basis that you appeal to the public? Are we in hiding? We need to understand who wrote a statement about us on behalf of the police. And that statement must not be deleted. We need to understand how that statement has been developed and what were the reasons motivating to such a language of such. From today onwards, Police Zimbabwe, go back to professionalism and leave everything. Influence Gananda. You have the mandate from the people to protect the people and to do everything in the name of the people. Kana muchinyora zvinu, write properly, take time. Follow the law.
don't be reckless. Because if you write recklessly, criminals will take advantage of your statements. Nyorai zvinhu nemazvo, or else isai munhu anogona kunyora. Izvezvi hapana asikazivi nhamba yerevolution pano. The CIO munoiziva, the police munoiziva. Who doesn't know? Povo vanoiziva. Have you called us? Nhamba dzamadzibaba eshanduko munodziziva. Makanga mavafonera here before you release your statement. And zvamunotaura kuti vaidistributa maflyers neni Saruwaka, makationa kupi? Where is the evidence? You fabricate stories and open dockets based on fabrication. From today onwards, Police Zimbabwe, go back to professionalism. Don't waste taxpayers' money for things which doesn't benefit the majority people of Zimbabwe. I think ngatibogumire ipapo. Munhu wese tiri kufamba negeza revolution. Commander wedu ndigeza. And it starts with Geza and it ends with Geza. That's where we are. Ndo patinowana signal, ndo signal yatinotera. Wakati ngatipinde mumastreets, topinda mumastreet. Wakati ngatibude mumastreets, tobuda mumastreets. No any other names. Revolution ndeye kubvisa vanhu, haisi yekupinza vanhu mabasa. Saka mamwe mazita munenge muchitipa, tinofara kufamba nawo, kwete kuti ndo patinowana signal. Signal comes from Geza and it ends from Geza. Ndiye commander we-revolution. Kana mukazomenshera mazita evakuru veku-opposition, even mukauya nemaposters ane mazita evanhu, tinongoti vari kutsigira revolution. But we don't listen to that command. Command yatinoteerera is one command from Commander Geza. And let that sink. Anyway, the guy tichengetedze mafoni edu. Tosangana pazvikamu zvinoteera. Pamberi nerevolution. Pasi nezvigananda.